Kurore kumberi kune kwakadzara nenhau yezvinhu zvinogadzirika zvamunonyepera kunzengana muchiramba kubatana zviya wari utya kuti wakauya panapa akaisa mhepo kumba kwako chachaya nekuti mazuva ano tine new curriculum kana wakaisa kumba kwoumwe iwe shamari bvisa zvawakaisa kumba kweuyo toenda mberi icho Tsoka MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tsoka MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tsoka MTV tinodzifambira. Ndochibvondora chete. Kurore kumberi kune kwakadzara nenhau yezvinhu zvinogadzirika zvamunonyepera kunzengana muchiramba kubatana zviya wari utya kuti wakauya panapa akaisa mhepo kumba kwako chachaya nekuti mazuva ano tine new curriculum kana wakaisa kumba kwoumwe iwe shamari bvisa zvawakaisa kumba kweuyo toenda mberi. Saka ndanzwa nyaya yenyu ndichakubatsirai maita basa comrade tinotenda. Así
kuti ida kupe mari tangi. Yake yopinda maji. Inopisa hii. Alright, chaizwa. Kana mushawa wapindwa wavhurwa ndokuti hondo iri apa itaura. Manje mai wacho ndiye akabatwa. Emana tarubutirwa. Unodeiko parufai. Unodeiko. Yo taure nyaya yako. Kaura
Aisha. Chini. Wakaitwa sei. Unaona hii? Baba ngoja mwisoma na bwana unaona. Baba tu. Matara ngwasu famba zvakanaka Chicha netsa. Matara asufamba zvakanaka Chicha netsa. Wagumbuka nei? Wagumbuka nei? Wagumbuka nei? Ndakagara pamwana mudiki. Ndakagara pamwana mudiki. Anoudzani wedzinza. Wanoramba. Wedzinza asikuzvidambira zvakanaka. Ndakagara pamwana mudiki nini ndakada kugara pa. Zvino asikunditambira zvakanaka. Nini hasha saka. Manje shamarika mazuva ukaona munhu anoramba kukutambira chinetsa dzinza unopota uchiroso pwa tuchiita mushenda nyaya Zahira anhu anozvinyepera kuti tinonamata. Mazviva. Taura titi. Anhu anonyepa kuti tinopfeka magemenzi tinonamata chisara mudzimu. Vanonyepa saka chiramba chitambudzika nhamo dzisingaperi. Nekuti anotora zvekunamata. Nekuti aita zvechiwanhu madzinza mawo. Vachida kubata mishonga nekushandisa wangu. Ndozvaanoda. Borasa mudzimu wakati tinonamata. Zahira tine nhamo yekutukwa. Unonzani sauri wangu tinotaurirana tobatsirana unoziva hondo ikanetsa unoendawo kunopotera kune imwe nyika kuti ndibatsirewo tibatsirane tikane hondo handirambi kundoti teke basi ndidzuu koko unobviwa niwe samari yangu unodzi morobonzo morobonzo nzou unabuda kupona Kaira ndi mphali kweni ndichiponi unabvibhonzo uponi unabuda kupisha mali kumalawi muno mzimbabwe kuponi tida kutsika ngoma kumba kwa bhonzo shamwa toita iya ha kupi kumsha kwako handibvi kumalawi bai unabva ku handibvi kumalawi bai unabva ku unabva ku Zahira Zahira chimutumbi chako chakuda kuendeswa kuchechichira kuzinga ndicho chinotoda ndinonamata right iyo kati manje kuchechiwa kati haleluya voto heme akatane zvigona ndakatsata mufima kadzigona vanhu wazvitadza manje zvinezvi chikaenda kuchechi ubva bude wakiestere vanotozvidzata noita chimwe kana ndasvika ndobura mbiti gare kumba kwayo ndawangaudze mhuri yako chokwadi kuri kweru itaiso zvinhu zvigadzikana basi kutopedzana saka chigumbu chako ndecheisa chigumbu changu tsapi ndakauya pano ndakatanga kutaura nhoroondo yekudzinza kwangu ndataura nhoroondo yekudzinza kwangu ndikaudza zvekuita sakuna kana chimwe chete chakuita
ndidzo hasha dzingu dzandinadzo. Makaudza zvekuita asi hapana chawakaita. Ndizvo. Hapana banzi tinoda zvekunamata. Haleluya, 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 haleluya. Kiyatedza zvekwe wamwe. Ini utsinza kwangu ndoda tikubikwe doro. Pakati iwa ndoda zvekunamata. Zvoita sisi. Aiwa manje. Wali kumabasa, mabasa ngapere. Wali kulorana ngawarambane. Wali kuloti haleluya, haleluya to. Ngatupenge. Pfuma yese ndakabata izvo zvitsavira hakuna rubata pfuma pamhuri yachetse. Hakuna mabasa akapera akagara mudzimba asi vakusidziwa kuti chini. Ndiri kuvapa nguva yekuti vanamati. Ngavanamati. Ngavayetirwe zvese zvinoitwa mazuva ano zvamunonyepa. Hakuna mabasa uramba uko. Pecho. Mzimu ndicho chikuru. Ndachakatanga ndisekuru kuti kuzouye baba. Pete kuti otiwe sekuru hachisi chinhu ndi baba. Hazviti. Chidatanga chiwanu chipositori mumasure. Handizvo here. Saka chakatanga ndicho tinokudza tozotera. Chipositori kutsvaka kotandara wakomana. Tinawo pano wanacho wani waita kebere. Wataadza kudzikunda ngozi. Mutumwa anototi woenda anotounza kuti uyani kuno mulipe. Kana malipa tochiti chidzokerani. Muyanamata zvakadini? Ntswatsawi. Ndasvika mucha makaropa mpare wangu. Ndasvika ndikataura kuti ndinani zvakamira sei. Vakataura kuti madhimoni. Aende kumba kwawo. Madhimoni ekumucha kwawo. Dzimwe hacha dzakwe. Wana kuita dhimoni uri muntu ari kutaurawo udafanana na iyo mpenyu. Ndiri ngozere nisawira pa. Ndiri chikwambo ere ni pa. Zvino paku. Zvino ndikwadza mwana. Kufa handinyore. Womuka mzimu wotaurawo nhuna yako. Uri dhimoni. Manje kana isiwo masvikiro ari madhimoni nemi wapenyu muri madhimoni osa. Ndazvinzwa shamwari. Ndinotaura. Chiweneka zvako tichaonana tichadzosangana kudzinza kwako chichaya mutumba asi hauna kuzombotsikawo ngoma ndichamari washi hauna kuda kutambawo ngoma manje ndizvo here manje Soda mangoma. Uda kukana nekumba kwako manje tiwabamboto kana turi kushupa tukiye tuite tuwakadzi kamani kumbako mabasa achipera kamani kuti tuti ng'ombe tuti ngawaita wabunyu wazoziwe kuti mdzimu wakakosha Ndakuti wakani warwisani wakani wachadzonditsvaga godo zvisingaiti ndiwo utseini ni zviri kunetsa mukati medzinza ine pano zvetse nataura nini ndichaudza zvakanaka kuti shamwari yangu wona mwari utoripwa zvinhu zvichifamba kutaura uko hiyo kuchechiko ukauya unobva wamboti nzvebvo tafanika mweya musene ndakabva kare nichindodaro panoita bvunzenana pana anodziva mutumbi uno here pana anodziva mutumbi zvetse naita ndinatauya futi ndiri heriyo chamunodaidzei kapamuki chakanaka ndichikudzati muri mhombwe makadai mukandikweta dzodzvitaurire zvapera mudhara famba mberi nebasa kubatsira rega ndinotiwo pashoma kwe ndondoitawo mbichana iyo ukauyo ukaonawo zvanetsa kuchechiko unobudawo kuchechiko bva waprofita sterek ukaona uri unetsa bva wataurira iwe uri mhombwe unaita pipipipi kutaura uko kutaura yanachibvondora zvikanetsa pakati pechachibva wadoti nochibvondora akura machechi hadi kubvondorwaba hadiba enanoti madhimoni zvino zvatungamira masangano acho abudisei
zvine zvarubatsira muri kupona here nhamo dzega dzega parenya chigwa pano muchiti munodaidzeri yatina namata vari kudonhenya wanenyu pano bvinyi zvirapo aparenyu zvakadini upedzwa kare vasari kuratsa mudzimu muchiti munanamata nhamo dzenyu dzifi dzakapera babhechi nanyepo andazvibva shamwari bhai ndafara nkono nabvi nkono mbocho nabvi mbocho nabvi wewe kundo wewe Ndochibvondora chete. Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifamira. Ndochibvondora chete.